panonaka panaona chimoko chine chiso chidechinda handi wanzodaro handi wanzoda sina mazwa nerudo randibata pano randibata ungejes pane handibata mweya wache masenda kadzwanyo na pasta ndatadza kugadzikana pfungwa dzatadza kubatirana ye anyoranwati kuna moyo kaonekwa nameso ngwarire wehukoyo sanoga mupatuka kuna ngaikongo mamwangadzirire murabimbi ya mashoko namatwa nerudo randibata panonaka panaona chimoko chine chiso chidechinda sina mazwa nerudo randibata pano randibata mawangongwarau yasimurastani sista hole vakutoka kwa pasta hazisi type tieze manao zisinganyare papano kuja chikao kisopekuka siya kunyara anazikama uromo pavira chengomuuza tanzoro pavira ayaka ndine kuda panonaka panaona chimoko chine chiso chidechinda handi wanzodaro handi wanzoda sina mazwa nerudo randibata pano randibata pano twarakadenga ndaona chieza wandikacha nerudo tanga nerudo twarakadenga ndaona chieza ndamatwa nerudo randibata panonaka panaona chimoko chine chiso chidechinda handi wanzodaro handi wanzoda sina mazwa nerudo randibata pano randibata pano yes pani handibata mweya wache masenda kadzwanyo na pasta ndatadza kugadzikana pfungwa ndatadza kubatirana njere anyoranwati kuna moyo kaonekwa nameso ngwarire wehukoyo sanonda mupatuka kuna ngaikoko mamwagadzirire murabimbi ya mashoko namatwa nerudo randibata panonaka panaona chimoko chine chiso chidechinda handi wanzodaro handi wanzoda sina mazwa nerudo randibata pano